Because nofuna kuti kunamata ndamune imwe zoni. The Lord, you are awesome. Voice yako unobvara china handi umataura unoita but kana wakunamata nevoice yako unobvara dzika nekudzama Jehovha ende Mwari makanaka. Voice yako unochezwa kuti kunamata ndipo wakutaura izvozvo. Munamata haasi mazwi mudikani. Tione pamunamato. Haasi mazwi. Munamato. Haasi mazwi. Munamato moyo. It is your heart. So the heart is the one that prays. Zvozopedziswa zvozadziswa nemashoko ekuroho. Hallelujah somebody. Saka kunamata mweya. Mweya wokunyengetera. Moyo wokunyengetera. Hallelujah somebody. Moyo wokunyengetera zvechokwadi kwete zvekutaura nemuromo. Izvo zvizvi kuti tipiwe maprayer points ekunamata munhu unonga ainawo. Haakasozwa paTV, haakasozwa kugomo, haakasozwa pagroup. Unawo mapurere wadaidzapo anobuda mapurere. Ngai hallelujah, ngatinamatere chakati, ngatinamatere chakati. But zvinobva mumuromo kwete pamoyo. Want to lift up on. Want to surrender.